Kulendi. Kulendi. Tsura wafana. Show. Good morning Zimbabwe, good morning everybody. Ndadzoka zvekare nema updates manyama atinogara takakubatirai nawo nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. Ndamboda kuti timboti musvatinga wema updates zvikanzi nokulendi zvotore zvinenge kuchadzisira. You know, I'm in a good mood and bad mood at the same time, but zvinhu zvakangokosha kuti ndingoya ndichingokunzwisai nyaya dzinenge dzichiitika ndiri munhu kuti ndinenge ndichiita se ndichismaila. Right, nezuro Rosemary Muronda na Shadrack Mashaya Mombe vakasungwa vakatanga vatorwa nezaki vakatonorara vatori mumasales izveso. Rosemary Muronda ndikansela weku Mount Pleasant ndo anasikana vakapinda pamwe chete na advocate Fadza Mahere kana muchiziva Fadza Mahere vanonzi comrade new leaders, comrade we need new leaders. So nyaya iri kunetsa panapa ndiye kudai so inyaya yeland iri kutoresa vavira. Shadrack Mashaya Mombe akanetsa nenyaya land. Inini nyaya asi munhu kuti unokatanga kungobvunza Shadrack Mashaya Mombe. If you go kuHarare South izve so there's a place adzakawanda tingatotodzinema, but muHarare South imomo kubva kuna na Hopley show kunze zvingoenda zvingodai so unounzwa nezva Shadrack Mashaya Mombe imomo ukarangarira kune makore kuna na 2012 zvingodai ikokoko ndo varume vainetsa ikokoko 2012 2013 somewhere around there ndo painetsa varume vava ana Shadrack Mashaya Mombe angari MP ikokoko. Saka panyaya dzekuzotengesana kumalendi zvizhinji zvakaitika. Uyu Rosemary anyatsoza side rekuti nderipi rainzi anganyatsotengesawo ikoko, but avakutori maharaka inyaya dzeland dziri kuitika. But here's the thing, Shadrack Mashaya Mombe is just a placeholder kana kuti munhu weexample, because ndakatarisa chinhu ichika ichi it's a script yekuti Shadrack Mashaya Mombe lendo yatotengesa Shadrack Mashaya Mombe yo nekamwe kakudherera futi konomboita, because if you guys still remember Shadrack Mashaya Mombe ana kungoperera pane nyaya dzekuti angopinda kungoita MP kuZANU-PF cheto bangoita yanga zvingoita. Shadrack Mashaya Mombe paakaona kuti Mugabe atiza vanhu vaMugabe vatiza Mugabe vabviswa, I mean Shadrack Mashaya Mombe akabva auya contesta ari kuMDC, saka munhu kuti avatomtrust akontesta ari kuMDC ndobva zvinoramba ikoko bvadzoka futi kuZANU-PF animazvona. Saka munhu kuti vakatoona kuti munhu kuti anenge asina order akambodaiso akadaiso asi pa one position kana kuti pa one nzvimbo yekuti anyatsori stable, ende unokuza kuti nyaya dzekusaizana kuZANU-PF ikoko dzanenge achingoita plus side raari ikoko ndokwana the likes of ana Tongai Mnangagwa chichichi ikoko if I'm not mistaken ndokumasaidi kwavanenge vachinikira vanhu vanenge akagandorana navo. Saka pane mamwe complications anenge angoriko anenge achingoonesa kuti ningudodirira udazodede. Saka mambama mumusangano tuma discipline tokungotiwo 2026 vanhu kuti vanongobatanidzirwa munyaya, but nyaya mberi panapa muri yeZimbabwe vanhu munhu arunyatsodiwa pane zvinhu zvese izvi. Takatarisa pane nyaya ya Rosemary Musonda ndi advocate Nelson Chamisa. Advocate Nelson Chamisa he was the senior member ndimanga muri mompati muchitungamirira vanava. Saka pamadhira aitika elenda munozive nenyaya dzacho. Shadrack Mashaya Mombe ready kuside kwake anenge covered because Mugabe akafa, handiti muri kubata nyaya yacho, but uyu manjo anenge kuti right imimi pamadhira enyu amuri kuita elenda pakudiwa futi kuti leader wenyu aita se anga question pachatanga kupinzwa vanhu vakawanda munyaya hombe yese iyoyo. And word in the street kuti chi Nelson Chamisa is about to launch a new movement. This time Chamisa has to launch a political party. He is going to launch a new movement changu chivhiringidza vanhu kuti saka makuita sei zvekuti kana vakuda kuita zveelection vanongoti kana vangoti tatokanda mabhizi edu ningira ndo vakutongochimhanya ndo vamuchavhotera, but pesa peningere movement ingagara richi ine momentum yakawanda. Saka izvozvo ndo zvisiri kudiwa mugore rineri manje nevanhu veZANU-PF, because chakakala the new president is coming, incoming president aripo hatisi kuti ndiani, but zvinhu zvokungoti ndo zvinhu zviri kuda kungoitika. Mnangagwa is sick and tired auda kungofocus on life yake achinjoya matalks vabvira kudhara vari kutaura akamboti ari kuda akamboti chichi even izvezvo makada kutarisa the draft rechinjawo chakagadzirwa chaicha chekuzodzi vanoamenda zve2030 chichichichi yangoramba akangokula hana kana one word rakataura rakapindura about the whole thing, even iri script yekuti pane two options yekuti said anodai kana kuti anodai so, but pari kuvhurwa nzira. Ndosaona kuti nyaya dzecorruption kana dzange dzakutotanga chiwenga wanga wanyanya kupopota stereka akungoti hai mimi vanhu corruption chichi musakangana futi zvatakavimbisana muna 2017 mani kuti bvisa vanhu takatoti kuti we say no to corruption. Saka ndo pano kubatanzirwa vanhu, but manje Chamisa this is the way yekumusilenza kuti anyarare kunyararidzwa kuti zei
unongotoka ngoda kubudikira right baba uyai kuno kuti mbobvunzana nyaya iyaya makazozvifambisa sei pane chinhu chiya handi mazviona already. Douglas Ngonzora, I don't know ndiani ari kusenda Douglas Ngonzora kuti aende anoita atitrai kunofacilitate meeting, but nezuro haina kuzova fruitful because vanga kuti handi tinosangana tinotaurirana tiona kuti zvakamira sei this and that vakatry kuita maefforts avakaita but the meeting was not fruitful. Ndo zvandakazongotambira hazvina kunge zvichibudirira, ndo zvakaitika pane nyaya yavo iyoyo kunosangana kwavo. So I don't know, saka pabva paitwa way forward, plan B. Urikuona chinhu chine maplans sedha unozongonzi unofana kutamba ukadance according to our tune, like what happened in 2023 pakarikolewa ma-MPs pakasanga kurikolewa ma-MP zvaiitika pape zvekuti waiudzwa kuti iwewe unofana kunge uchishanda nemaconditions edu handiti pakatanga parowa first batch remarecalls ndo vanga vari vanhu veexample kuti vanhu munyatsoona kuti these guys they were not playing games. So after that first batch vanhu ndobva vatanga kuudzwa kuti zvatakutoita panapa ndezvekuti kana iwe usiri kuda kutorikolewa unotouya utombobvumirana nemanigirigina ari panapa ari kuitika panapa zvokuti tichinge tichishanda sei tese, and kune timu racho rokuti vanhu maenda muchinoregista mazita enyu muchinyoresa kuti inini I'm in. Zvese zvamuchada tiite tichaita because vanhu vakagara vatoudzwa kuti zvekuenda kumakoti wamuri kuita mutambisa nguva because simba ratinaro akomana arimisike andiri kuandastenda zvinhu zvaiitika ipapo. Saka vakagara vatobvuma vatotorwa chinhu kudhara because vanhu vese ma-MP vaikondesta nemari dzavo muna 2023. Saka vanhu vakaiswa muhomwe. Ma-councillors, it's a topic for another day, tichazotaura ndezvayo because ma-councillors ese havasisiri useful kune ZANU-PF, izvo hapasina chavanganhingirikina. Saka vari muchitima chekubviswa vese kuchipinda veZANU-PF. Like recently kune mwe kukubhigita uko akangori kana angonzi right baba takunhingirikina. Alright, to cut the long story short, MP weko akangopinda uncontested. Angari rival wake amenzi Democratic Alliance akangoti nda withdraw muresa njada. Zvimwe zvese zvitopera zvaitika. Saka manje une nyaya yapo. Chamisa asikuzoona kuti aroda kunyazoita sei pamunyati yake. Saka pakuchitanga usungwa vanhu vakapinda neticket rake, vanhu vaya vanonyazozikanwa kuti uyu anonetsa kuti nyatsomuti ndewa Shabangu ari loyal. Boss kune vamwe kuti havasi loyal kunana Shabangu wewe. Avasi loyal kunana nyube veve. Anenge kuti zoti vanotozivane papape kuti uyo ake akazongobvumawo dhiri kuti anzi auya muparliament muno mukanda aramba arimo mukanzil, but munhu wani munhu wachamisa variko vanhu vachamisa vakawandisa. Even if you go kuZANU-PF chako vanhu vachamisa vakawanda, vanhu vanotovhotera chamisa up to nhasi chaiye kuna vanhu vakawanda vari muZANU-PF vanotovhotera chamisa. Ivo tichira tozotaura nezvayo nyaya yevanhu ivavo. Saka ndo nyaya iri yese iri kuitika, drama rese riripo iri ndiri kuzama kunyararidza Nelson Chamisa paaroda kungouya nepolitical party yake anosvika tunzi regedzai kamusati marinolauncha because he's supposed to launch this thing before June anditi. Saka paari supposed kunga achilauncha before June ipapapo ndo paakutogara agarirwa ungogara wamiririrwa kuti ukauda kungoita yauroda kuita panenge pane zvinhu zvauri kufanira kuningirikina zvauri kufanira kunge uchigadzirisa. Ndichazonyanya kutaura nezvayo zvakanyanya because ndoziva kuti nyaya yacho iri kunyawapisa. Regedzai timhanyire pane nyaya ya iri kuitika kuZANU-PF inova nyaya iri kurwadza, nyaya iri kutemesa musoro zvakanyanya. President Emerson Mnangagwa has reportedly ordered a major review of salaries within the ruling party ZANU-PF, with the lowest paid workers expected to earn close to $700 a month, while Politburo members could receive more than $3,500 per month. Ndo zvinhu zvitiri kusangana nazvo mukurarama munyika yeZimbabwe. Kureva kuti madhara ana matuke ana munyaradzi machacha vari kutora mari ma3 point zvichitokwira and above, mari yekuti inenge ichingopinda salary pamwedzi. Vamwe vanhu veZANU-PF vari kusimbisana nazvo, he's doing very well pakuita zvinhu zvakadaro, but isusu sema-citizens tiri kuti it's okay kana varinge vari kunhingina. Handisi kuzivawo kuti zvakakosherei kana kuti vakakosherei kunge vachienda mari iyo. Maybe ZANU-PF inogona kunge ine macompanies ekuti kunenge uchibva mari dzavo vachitambirisana, but kana iri mari iri kubva muhurumende hazvisi zvinhu zvokuti zvinotibata bho, because tiri kutarisa kuti maticha ari kutambira $270. Saka poitwa sei kuti ticha araramewo?
poitwa sei kuti manesi anhingiriki nemanesi takambotry kuti titaure nezvavo asi vamwe vacho vakazooneke namapurisa ameno munozongozvimiririrawo mapurisa because at the end of the day munenge maakungodzoka maakutichinjira mafesi panapa maakutonge pamwe tiri kuita zvinhu zvisiri but at the end of the day tichitry kuningirira vanhu vatakatongosara navo takatongoona kuti vanhu kwavo vanhu vakwanisa kunzwisisana nemaproblems atiri kusangana nawo maticha. I know kuti kune mamwe mapurisa kuti vari kunzwisisa kuti but etaika kuti vanhu vatibatsirawo kurwira masalaries edu but onai paane nyaya izvezvi mhuri yeZimbabwe. ZANU-PF member lowest paid $700 vari mupolitburo ma3500 something vari kuita basa rakawanda ripi ravari kuita because madecisions ekupati kwavo zvinhu zvemupati yavo zvisina chekuita nezvenyika yeZimbabwe vari kupuhwa mari dzakawanda kudaro iwo chingokobherenda uchingoshora ikoko. The next thing unoona rimwe richitorowa kana vanhu vari kudonzi vada kuita a political party or a political rally yavo. Chii chakadaro naye mhuri yeZimbabwe? Ndichazodzoka ndichionesana nedzimwe nyaya dzinenge dzichingoitika ndangoti ndingomukira tingoonesana nyaya dzakaita sedzidzi so that imimi wacho munemba kuziva kuti zvinhu zviri kuzofamba sei but ndisati ndarowa pasi ndisati ndadisappear da kushandisa mukana kuzivisa maZimbabweans vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastud permits nevamwe futi vari kunze kweSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani muSouth Africa nekuvhurirwa maFNB business account. Chinongodiwa chete make sure kuti passport yako ine entry stamp kuti zvinhu zvikwanise kunge zvichiita process inenge inyatsoitika zviri smooth. Saka ndiri kuti batai education research company inotungamirirwa naMukoma Owen vanokwanisa kukuregistera company wakuvhurira FNB business account uri kwauri ikoko ende zvinhu zvacho zvakanakira zvinouya padeni pako kana uchinge watoregister hautombotravel kuenda kwavari vanokuitira vari kwavari kumaoffices avo iwe uchitoitirwa uri padeni pako ipapo zvinhu zvotofamba zvakadaro. So contact them on their numbers that are showing on the screen.